kutouya ipo papo. Obva ati kosha Mwari. Andini ndakakuudza here kuti nyoka yawakauraya ndeyangu. Izvo zvitakuita chikomuredi. Abva atondiputsira pasi. Obva andipinza zvigunwe mudziso ramuri kuona. Zvekuti kana ndakadai so munotonyanisa kuzviona kuti zveshuwa. Abva atondipinza zvigunwe mudziso kuramba akadai mudziso mangu. Anhu obva azomhanya kuya kuti kubata. Murume wakanga ari nechepa next wakazotiwo nyoka yauri kutotaura iyoyo itori yangu. Ende ndiri kuchiziva kuti wakatoikuwadza ndiani. Izvo ndiwe. Ndakabva ndabvunza iyo zvawakundirowa zvewe. Iwo ndakamboshaishira nenewo saka Zita ndiani zviya? Zita rangu ndonzi Munyaradzi Mashindi. Munyaradzi Mashindi. Mogara kupi mukoma? Kuvhiriji kwaWadyembwa. KwaWadyembwa. Wadyembwa iri kupi? Wadyembwa iri Mama Fararikwa. Mama Fararikwa uko kudhuze nekumapostori. Right. Tadhumana panapa pa Chief Marange nhasi. Takuona muchiisa nyaya yenyu. Mungatitsanangurira kuti nyaya yakambomira sei? Matsanangurira ndingaita panyaya iyi kai. Ngangoti kubva muna January. Ndakabva pamba ndichiti ndiri kuenda kubasa. Ndakazonodzoka muna May. Ndichinoona imbwa dzangu dzanga dzati shote ipamba. Zadza kungovhimiswa naanhu seimbwa dzaivhima. Mama mbobva kwaMafararikwa kuenda kubasa. Kubasa kunde kupi? Ndakaenda kuGokwe. Kugokwe. Ndakaenda. Pamazi chizodzoka muna May. Ndakadzoka muna May. Saka ndakasvika ndimboona imbwa dzanga dzati shote dzanga dzisingachadi kunyatsogara pamba sekuti munhu wadzo waidzivhimisa panga pasinawo. Ndobva ndachiti kubva muna May imomo ndobva ndatanga kuchiti mbotodzivhimisa kuti dzizive kuti muridzi wedu waya papi wauya. Saka mukufamba nadzo muya ndopa ndakazonosangana nenyoka yandakasangana nayo roambira randakasanganawo naro. Dzanga dzisingachatozivi nyoka sembwa dzanga dzisingachanyanyi kuvhimiswa. Dzabva dzada kutoiataka. Ini ndopa ndakazosvikawo ndototanga kupfuura mbwa dziya nerekeni. Dzibve pane nyoka. Dzichinobva pane nyoka yaona kuti munhu uyo ndopa yakada kutanga kutiza. Ndobva ndangoipotsera dombo 1 mumusoro ndobva ndatonanga mumusoro macho menyoka iyoyo. But zvakazondishamisa kuti nyoka iyi payanga ichinge yakasimuka mudenga ichida kuendera imbwa ndandisingaoni urefu hwani wayo. Ndakazonyatsa kuona urefu hwayo ndairowa musoro yakupikitika. Zvekuti handina kuzokwanisa kutombomira padhuze nayo ndakabva ndamhanya ndichitotiza kudeedza imbwa kutotiza. Wazoona kuti ndimakuru wani? Yakakurisa zvekuti haikwanisi kuti ndingairowa ndakangomira apoba. Ndakazosvikawo nepamashops. Ndozoudzawo vamwe vaibva ndekusaidhi ikoko kuti varume saidhi iri maakuenda zvamunosvibirwa kudai maakuenda nyoka yandarowa ukoko ihombe. Saka mufambe makaita sei? Makangwarira. Saka pane murume wakanga ari nechepa next wakazotiwo nyoka yauri kutotaura iyoyo itori yangu. Ende ndiri kuchiziva kuti wakatoikuwadza ndiani. Izvo ndiwe. Muri pamashopu ipapo? Tiri pamashopu ipapo. Patori nevamwe vanhu vaitoyapo. Handinooni kuti takaita sekunga taakutotadza kudi kunzwanana mukutaura. Ipo pamashopu ipapo takatadza kunzwanana mukutaura. Unoona here zvauri kuti nyoka ndeyako ini ndine mhuri mumwe wangu. Dai tachinyarara nyaya ipi iyoyo. Zvichiwawo nyaya iyoyo takabva tamboita sekuti takati nyararei. Tichinozoti ipapo ndemuna May. Tichizoti June ndobva ndaenda futi kubasa. Ndakaenda kwaOtsi. Ndichinodzoka ndangoenda kwaOtsi handina mbonotora time yakakurisa muna June imomo nekuda kwekuti ndakabva ndanosvika basa robva rasanoita zvakanaka. Uyu wenyoka uya takanga tasiya tataura naye. Ndichinoti ndichouya pamba ndakungoti ndikada kuti ndiende pamashops wakundibvunza zvenyoka ipi zvenyoka iya ndotombosiyana naye. Musadaro. Ndozonoti futi ndoenda futi pamashops onondibvunza futi zvenyoka ipi. Mirai. Toda kuti tifambe nayo bijana. Mwazobva kwaOtsi. Makasangana naye kangani pamashops? Pamashops ndakasangana naye kanokwana kuita ka4. Right. Kekutanga wakati? Kekutanga wakati nyoka yangu yamakauraya muchiuzviziva here kuti makauraya nyoka yani? Nyoka yangu. Ndikati nyaya yatakati pepe ngatinyarare futi ndo yauchi nayo. Kechi2 haasi ye wakatanga nyaya iyoyo. Ndini ndakaitanga but matangira ndakaita panga paina mukoma wangu wandinoteerera wokwamainini. Tinozvarwa hedu tiri 3. Ndo akanga atoripo anga asingazivi nyaya ipi iyoyo. Iye murume uya uripo.
Ndo pandakati mukoma ndine nyaya yandakataurwa nemurumo yekuti ndakauraya nyoka yake zvechiwawo ndakabaya nyoka kudhuze kwake iye akabvumawo nyaya ipi iyoyo akati ndaiite jokes. Kechi3 ndakasangana naye ndine mudzimai wangu, mudzimai ndanga ndakamuudza ndasangana naye ndine mudzimai wangu ndaiya pachibhorani patati chitodiridzira ngemuna July ndichitodiridzira pagadheni. Yeo akati iwo shamwari andikumhoresiba iwo mukadzi wangu anga asingamuona ya mugadheni ndaiya panze. Andikumhoresiba apa iye uri kungoti mungori 2 tingori 2 mangosangana muri 2 tingori 2 andikumhoresiba aundimhoresi nei imi makauraya nyoka yangu kapapa ndandakatodzvara kademo ndikati unotaura nyaya yekuti ndakauraya nyoka yako ndiine kademo nyaya isingaperi inyaya yerudziko. Ndobva ndatoenda kwandaienda tobva tazoti mungori muna July kunana 28 tanosangana futi pamashops. Ndakashamisika ndine mumwe munhu wandakamboti ndiri kuHarare hakutori kumashuro ndakangomupawo mari yangu zviya zvekungobatsirana mumalift muri shamwari neshamwari. Wakabva auya pamashops paya watobva kuHarare. Shamwari zvawabva kuHarare nhasi wombondimwisawo nedhora rangu randakakupa paya. Ndakashamisika paine mumwe munhu wani wakati iwe imari yauri kutaura ndikati idhora randiri kutotaura nani neuyu tiri pakunzwanana. Akabva auya mukomana uya bva abudisa dhora riya obva andipa dhora riya obva atonditi mpama chimhanya uende mandipire dhora renyu pasi tisi kunetsana neuyu kuti mundirowe. Mirai mukoma imi muine mukomana wenyoka muine uyu wenyoka wakanga angoripo tangosanganawo ungoripo utori kumwe kusaidi uyu wedhora obva asvika obva achiti dhora nhasi handina ndozvaakatotaura wakatoti ndakamukumbira ko dhora rangu randakakupa vayapayazve auchadi kundidi chikwerete auchadi kundipa here zvikanzi aiwa nhasi handina. Pakabvaenda koitawo mumwe wacho wakabva anoti dhora chairo ndoroungabvunze munhu dhora pane wani abva andisvitse dhora riya achingopedza andisvitsa dhora obva andipambama ndakabva ndabvunza iyo zvawakundirowa zvewo iwo ndakamboshaishira neiniwo saka kundigashidza dhora kwawaita ndo kwaita kuti undirowere. Wenyoka uya wakabva atomhanya kutouya ipo obva ati koshamwari handii ndakakuudza here kuti nyoka yawakauraya ndeyangu izvozvi taakuite chikomuredi. Abva atondiputsira pasi obva andipinza zvigunwe mudziso ramuri kuona zvekuti kana ndakadai so munotonyanisa kuzviona kuti zveshuwa abva atondipinza zvigunwe mudziso kuramba akadai mudziso mangu anhu obva azomhanya kuya kuti kubata. Ndo maitikira akaita nyaya ipi iyoyi kuti muzondiona ndiri pano nhasi. Saka rupinza zvigunwe muziso kuda kubvisa dziso kuda kutobvisa dziso zvekuti zvamuri kuonawo kubva 28 kusvika izvozvi ndoona kuti munotoona kuti zviri kureva kuti ndinenge ndiri kutiraya kurikavha asi kuona hakusi kunyatsa kudii zvako kuona zvakanaka nekuti kana kwakusviba ndine ndichingoita kunga ndiri kuona chiedza so. Apa manga maputsirwa pasi? Ndakaputsirwa pasi vanhu ndo vakazongonunurawo ipapa. Uyo anga andipambama uyo akanga atoenda akanga asisiri ipapo uyu paakangotaura yenyoka uya abva atomhanya kutoenda. Ukauraya nyoka yangu saka ndoda kutokubvisira dziso iroro nekuda kwenyoka iyoyo. Iyo saka ndo mamirira azvakaita. Right. Munhu uyu akura sei murume uyu ari kukomplaina pamusoro penyoka yake? Munhu uyu wati kurei zvekuti pamakore ake ndichiita sekuti ndinotifungidzire unokwanisa kunga akuita zvekuma 59 ikweyo kuda kuenda pa60. Watoo musharuka watoo munhu muhombe wekutoti munhu mukuru musoro watochena wakutochena semunhu unengaachena ichokwadi. Right. Handei pakuti munhu uyu manga magara muchimbomuziva here? Kumuziva ndaimuziva. Ndaitomuziva zvakatonyanya taitowirirana panyaya tichingosanganawo izvi zvisati zvaita sei zvaitika akazongondichinjira kubva papi kubva panyoka iyoyo. Munhu agara ane musha wake here? Munhu ane musha wake nevarora nevakwasha. Nevarora nevakwasha. Wamweni wamweni wana wake wakatondikurira ini. Right. Ngatiwei pakuti pamakaisirwa mwati makatanga upunzirwa pasi. Ndakapunzirwa pasi. Kwazoiswa chiguno mudziso. Makazopukunyuka sei? Ndakapukunyuka nekunga paina amweni anga azoya kubata akunzwa nyaya yenyoka iya kuti nyaya yagara ichingotaurwa
ndo yaakuputsira uyu pasi kutokuwadza munhu. Anhu akazoona kuti ndatokuwadzwa dziso atonunura. Pane pendambonzwa tatisati apa kamera muchiti anga chiti ndiri kurapa nyoka here wati chii? Apa yanga iri first day yandakatanga kutaura nyaya iyoyoyo ka. Ndingangoti zvinhu izvi zvichiitika kubva kumashure pakutanga. Nyoka ndakaiuraya sanhasa, ndakairowa sanhasa isina kufa, ndiri maona. Ndobva ndazoenda kumashopusi samangwana zuva rakunodini, rakunonyura. Ndobva ndakaudza vanhu kuti area iyi ngwarirai nezuro ndine nyoka yandakadini, yandakarowa asi haina kudii, haina kufa. Iye ndopa akati ndiri kutoirapa. Izvo ndiri kuchati akaisa ronda ndiani, izvo ndiwe. Aish. Handiti maona manje. Zvakangoita ka 2 days kekuti ndairowa sanhasi kuchinoti kwachisvipei. Mangwana acho ndakaswera ndisina kunga ndaenda ikoko, ndobva ndazonoenda zuva rakunonyura futi mangwana acho kumashopusi. Ndo pandakataura nyaya iyoyo ndichitoti ndiri kutaurawo newawakidzani wangu handimaona. Kazhinji zvinhu zvakadai so hazviwanzoitiki ba. Ichokwadi. Imimi mukoma pachenyu munonamata here kana kuti munoita zvemudzimu here? Chii zvinoitika? Zvinoitika pandiri ndezvekuti kunamata ndinonamata. But handinganyanya hangu kuti ndingati ndinonamata zvakanyanyisisa muchindiona ndakadai. Kunamata kwekuti mudzimai ndo unonyanya kudii kunamata. Sekuti tine mhuri. Inini ndiripo pakuti ndinonga ndichiwa tichibatsirana pakunamata kwacho, asi ndikanga ndangobuda ndogona kungoitawo zvimwe zvandinenge ndichidiyo. Ndichiitawo semuvhimi, kune nyama dzimwe dzinonzi musadye muri pachitendero. Ndadzibata ndinogona kudii kudya. Saka muchinzwa ndichiti handingazviti pakunamata nditi asitereke. Saka nekumwe kutaura makatowandira kuchivanhu. Pari zvino hangu zvaitika saizvozvi izvi zvekuchiwanhu izvi zvinana kana zvinana hwahwa zvinana fodya izvozvo zvese ndakatorega nekuti pekuti nditambire kuti ndichaenda unotamba kuita zvinana hwahwa izvozvozvo hazvisi kuchabatana nekuti mweya wakutaura kuti munhu wenyoka haasi munhu wani waishandisa chii nyoka iyoyo. Ine vanhu vakawanda. Ndo pandaida kubvunza kuti zvadaro makambodii? Ndakambofamba mukubetserwa munhu anonamata macho. Zvikanzi ndakanzi nyoka iyoyo haisi yemunhu wani. Asi kuti mari ndo yakaenda kunoshaika nekuti ndakanga ndatonzi pamba pako panofanirwa kuti panga pachiitwa chechi kuitira zvinhu zvinouya papi. Zveshuwawo kuti pane zvinhu zvinouya ndakaona kuti pane zvinodii zvinouya nekuti dhei racho iroro ndabva kuchechi ikokoko ndakapuwa mvura yangu yekushandisa kuti unomwaya. Ndamwaya mvura iya ndichinorara manheru acho ndakangorota ndine 2 rooms yandinayo. Ndakarota nechekusaidi kuimwe room yacho isingawati vanhu. Ndichiona ndichidongorera nepahwindo kuchiita senge kwanga kuchinaya. Paine tuvanhu tudiki tuwana tune muzera wemwana wangu wandinaye mudiki. But ndakashamisika kuti sezvo ndiri kuona vamweni vana vadiki tu ini wangu ndisingamuwani. Izvozvo zvakandinetsawo futi. Zvakaita kuti nditoti nekumashopusi handichatoiti zvehwahwa kana kusvibirwa zvakanyanya. Tuvanhu makaturota ndabva kunobetserwa. Ndangokusha mvura kahwanika ndabva kunobetserwa. Ndakatuona tuvanhu tudiki tusina hembe kumusoro tuine tuti tuma waterproof tuya. Kamwana kadiki kaine waterproof turi 2 tuchiratidza kuti twaitarisa pahwindo but tusingasvikiri pahwindo zvekuti ndakatoita sendabvunza kuti tuaniko turi panze apo kubvunza mukadzi muhope imomo. Saka isato spiritual war here hondo yezvemweya. Ipapapo kuna anotaura anobetsera anoti ndo mamiriro azvakadii azvakaita. Ndakangonzi chifambai muchibetserwa muri pamweya. Yatova hondo. Saka handizoziva hangu kuti zvinogona kuzopera sei. Right, saka imimi kugara nekugara muchiita zvekuvhima zvenyizvi maimborotswa here zvamunoona kuti ndarota panapa ende zvatoitika? Zvandingataura ndezvekuti mukuvhima kwangu zviri zvekurota hangu ndaiita sei? Ndaiita kakurota ngekuti kana zvafanana nekuti nhasi ndiruda kuenda ndaitanga ndaita zvekunga kurota kuti nditi ndinouya ndakabata here kana ndinouya ndisina. Ndisina unga ndakatorota handiendi. Ndichinge ndiine kakurota kezvinhu zviri kuitika ndo pandinototi nhasi ndinodii ndinoenda. Ende zvirizvo zvinhu zvandinorarama nani nazvo. Ngatichuyai pekupedzisira pekuti imimi nhasi masvika kwamambo Maranga. Right, mwabatsirwa here? Apa izvozvi handisati hangu ndabatsirwa asi ndinoona kuti ndinobetserwa. Nyaya yenyu ichiri muprocess? Iri muprocess yekundiona kubetserwa. Okay.
saka neumwe kutaura muri kuda kuripota chiitiko ichi. Chiitiko ichocho. Mudare ramambo. Chiitiko ichocho chiri kundinetsa manje. Ndezvekuti munhu uya mheno akazoenda kuno ndimhangarira kwashe. Ikoko kwashe mafararikwa. Kwashe mafararikwa. Ndokwaakaenda unondidi kunondimhangarira. Akaenda komhangara kuti chinyi? Ipapo zvese handizivi kuti akamhangara achiti kudii, but ndakangoona ndatopuwa bepa ndine zuro. Samanisi. Inini manje ndo ndachiona kuti pandakashayiwa mari yekuti ndinoripota kubva kumashure kwese paitaura munhu kuzosvika asvike pakudayo so. Beta nditoenda kwamambo ndiite zvekuotaura nyaya yangu pajekerero ndichinzwa kuti ndinobetserwa sei. All right. Amuna ruzivo kuti kwashe wakaenda kuti? Handina ruzivo kuti nyaya yake ikweyo ine zvekuti paakakubayai muziso apa makambochinjana here maoko? Hatina kuchinjana, asi zvatakaenda kunoita ndezvekuti takaenda kunodonhera pakaita padombo. Mwese? Tese. Inini ndakangonorowera nemusana ndichinotsvedza, iye achinorowerawo nepasaidhi kudai pakaita panzewa. Zvireva kuti nzeve yakaenda kunokuzurika kudai. Payaite vanga? Payaita vanga. Saka pamwe akatoenda kumhangarira kuti ndakarohwa? Ichokwadi kuti ndo maonero andakazviita kuti pamwe pacho ndo zvaangadi zvaangakwanisa kuti aite. Okay. Right, mukoma, regai tizoona mberi kwayo sinzi mudare mwamambo kudai. Ndizvozvo. Kuti ichafambiswa sei? Zvakanaka izvozvo. Handitika? Aiwa, zvakanaka. Thank you very much. Tinotenda.